Jungle. Yeah, man, wagwan. Welcome to CM Reality ITV. My name is DJ Sparks Mabwe, and ndipo pa chivhiti chenu, chivhiti chamunofara, chivhiti chamunobata ma latest, chivhiti chinokuunzira izvo zvinenge zvichiitika mumativi mana ose enyika. Nyaya ndineyo panapa isinyaya inosekesa, inyaya inotogumbura, inyaya inotsamwisa, inyaya inorwadza kuti ko vai vakadzi vachidaro, vai vakadzi vachichita varume vavo zvelefu iroro. Zvekuti sometimes unongobikira sadza munhu, unongomuroyesa smart rako, obva atoinobva anonyengwa. Inyaya video yandinayo panapa inyaya video yaso yangu ndinakidzawo yandanoti amai zvakakosha kuti ndishare nemhuri yeZimbabwe, zvakakosha kuti ndishare nevanhu vanofollowa CM Reality ITV. Dakuti ndiplay video iyi, ndaiplay the name of mazoikomenda kuti mainzwo sei, maiona sei, zvakamira sei, zvafamba sei. Wayo waende ize kupeke shoti yangu kwenda konyangwa ishoti yani mwana munhu ngoshiko nyangerwa shoti yangu one shot one blood. Unataka kucheka kwa nini? Unataka kucheka ngiri. Unataka kucheka ngiri. Chori kushamba chini. Ishoti yani makaveka. Mbomvunzai. Ishoti yani wakaveka. Ha? Kongo kwenda ngepi iyo, kongo aude kwenda iyo. Nkekupi, ndirokumana fesa, ndirokumumamisa. Uchaona? Ndirokumumamisa. Ndirokutaurira ngoma giveches ko. Uchaona? Ndirokumamisa zvokumukoma nakuyena shambara chete yonje bokusi newe kumba iko zvino izodzi haungabikisa dzarangu uti ngaje nokonyengwa iyo untambe chikadhi nini rido unotambe chikadhi sina basa rideyo rinomboziitani unoziye hureri unondonyengwa basa unondonyengwa ipapo tonopuwa hapana upuwe hosha ngongo munhu. Asosinge tukure kwende kumkoma nayo. Wadzikama haashise. Shamwari. Wadzikama. Shamwari. Mastavo wadzikama. Ngatendomba. Aende kumba. Izo zizi ngatendomba. Andisamba kusikumba. Ngandomona ari kuno mumamisa imunhu. Right, ndofunga maona video kuti mufesa haasi kufara, mufesa akatsamwa akagumbuka kuti munhu ari kunyengesa, munhu ari kuita se ari kurovesa mupika ndika saka kuti chihure hachina basa kuti munhu akagara zvakanaka, hachina basa kuti slay queen. Even I think ndikasamaona ndaita apa kapa ndaona video ndadzidza zvinhu zvakawanda yaizoti amaya chihure mwe tsvina, chihure ndisatana anenge atopinda munhu, zvine malevels ekuti nyange uri kwauri ngouri koko unofanira kunamatira mweya wechihure. Chihure hachisiyana nhingi, chihure ndechemunhu wese. Unoona ngohura nyange utori pamahwana uine nhamo, nyange muri kupi, nyange muri kwadotito, nyange muri kupi kwamune munhu unofanira ngohura. Saka varume munofanira kuva careful pamune muchichuza baibai vakadzi, hazvina basa tori kupi, unofanira kungochuza zvakanaka. Mukadzi aripo, mukadzi asingazopota achipa next door chikafu chako ndinga panonga mimba itira kuti zvitori nani kurora muroyi pane kurora munhu anoita se anopa munhu zvinhu zvako. Thank you.